Right. Pane zviri kuitika panapa ndinoda kuti mundibatsirewo. I have a challenge. I don't know where I should come from. Should I continue to come from Zimbabwe nemasanctions ariko aya kana kuti ndobva kupi? Ndo pari kundinetsa ipapo. Zvondambofunga kuti ndibve kuno ku-UK. Can I come from UK? Ndikuzoona kuti ma-stress manje muno mu-UK umu itight kana vanhu kana vanotitaura zvavo vanakuudza kuti stress iri mu-UK rakaipa. Munogona kungogara muimba 1 musingaonani nenyaya yemabasa. Unotoona kuti muri family zvimbonatsoshanda. Saka ndafunga kuti can I come from Malawi? Panafunga kuti mbiri yekuMalawi ndei. Ndikufunga kuti hove. But nyangwe zvinhu zviri kunetsa zvo kuZimbabwe but hove dziriko. Saka ndingangobvira ndingafambire nyaya yehove kadziriko kuZimbabwe. Saka ndikufunga futi kuti can I come from Zambia? I have a problem. KuMozambique hapana zvandombonzwa zviriko ini. Ndikunzwa kuti vari kudhuze nenyanza ndizvozvo. Unongochingonawo mabhoti chichi zvinondifambire mabhoti nenyaya yangu yekutya kugeza ndiswedere padhuze nemvura. Ndikuona kuti hazviiti. Funga futi ndombofunga kuti can I come from South Africa? Ndobva kuSouth Africa. Zvondikufunga nezenophobia iyi ndingaendeko here ndikanogara ikoko nekubayana kwavanoita nemabanga nemarobhari ariko aya. Kuoraiti kuBotswana. Obviously ndikaenda kuBotswana ndienda kutofudza mbudzi because kune more goats than people. Saka where should I come from really? I have a challenge. Can you help me there kuti ndobva kupi? Kana mangoshaya wewe. Ndikutongoona kuti hapana nyika isina ma-problems ayo. Ndobva kuZimbabwe. I'll continue to come from Zimbabwe. Ndiro kuZimbabwe. Tinodya nhunguru nematamba isusu. Zviuya zvazvo namo zvayo handingachinje kugara nekuda kwekuti kune ma-problems. Ndikutoona kuti kwese kune ma-problems eko. Saka I better come from Zimbabwe. Sanctions or no sanctions, I should come from Zimbabwe. Kwedu kudambe kwataidya matowe roro netsambatsi